Ndiyo imhuri tateguru yandakusiya mumaoko menyu vakaridza mhere kwatiri tikati aiwa regai tisvike kwatateguru Ndudzo kuti munonzwa kuti rima riri musha iri rakamira sei. Ndatenda tateguru. Zvakanaka. Ndinozviona vapwere kuti mune kusvimha misodzi mumatama enyu nekuda kweminimini rakaitwa mukati memusha kunova kudeurwa kweropa. Izvi zviro zvakaitika jekerere kumbwere dzose dzematunhu dzinoriziva shoko iri, sandizvo here? Vanhu vese vamunogarisana navo matunhu kunyange nevari munyika vari kuriziva ka shoko iri kana kuti nhau iyi. Zvino matarisa mukaringa kuti aiwa mwaka nenguva zvakura zvavapo pasina chaitika koiko kungoparara kwemupwere nemaparariro emhando yakaipa kudaro inosiririsa chatadzisawo kuti mupwere amboonekawo achitaridza makwara ake kuti chii chakaitika. Handiti ndiwo mazwi enyu amunawo? Ndo mazwi enyu amunawo nai muchinda mukweguru revedzaneni ndo mazwi enyu amunawo. Zvino munotenda here nhai vapwere nekuti ndiri pano ndiri teteguru repasi chigare ndinopanda repasi chigare. Zvino munonditendera here kumbofembedza nekuti munotaiwa kufembedza kana kuti kuupa pane zvandoda kuti ndirevedze pano nezvandoda kuti ndipande. Zairanai natateguru. Tinzwe tinotendera. Mhaka machinda, mhaka yakaitika iri mumusha menyu imomo ndomune mhara patsetsetse yakaita basa iri. Munzwa zvandorevedza pandoda kuti mutetekere panokukanganisai, panoda kuti pasakukanganisei kusvika pakupera kwedare renyu, kusvika pasi rakudairai, nekuti nhaurwa yamunayo iyi haizaiva nhaurwa inofadza. Kana neni pandinoirevedza kudai handina mufaro. Unoda zvandoreva? Unoda zvandoreva mukanya? Neniwo pano handina mufaro negunakuna rakadaro rekudeura ropa mbwere isina mhaka, isina wayati yaparira mhaka. Chokwadi tateguru. Asi ini pano ndorevedza kuti mbwere yakatotanga kurwa yega musi wayaparadzwa. Munzwa zvandoreva? Mbwere iyi yakatanga kurwa yega musi wayaparadzwa. Musi wakaurayiwa iwowo ndopaakatotanga kurwa yega. Nekuti mbwere yaparadzwa yakauya ndokubva yapfeka kundemi madzimai vana amai kuti aiwa hatichikairei munoona kwakatangira basa rakasvika parakasvika. Munzwa zvandorevedza? Ndo pane gunakuna neshoko rekuti vakaranga vanoti aiwa isu pano takuvara nenzara, asi musha mukuru watingaende ndewani? Ndewezibambo. Mhepo iyoyo yakanga ichitokuudzai gwara, asi nemhaka yekuti manga maita vapwere hamuna chamakaziva. Unonzwa zvandorevedza? Hamuna chamakadini chamakaziva. Hakuna mbwere machinda muri pano ingataurwa kuti aidzoke repasi chigare kunyange mumatunhu ariko madzimambo kunyange mitemo yenyika yose kubvisa nhumbu imhaka iyoyo unoda zvandorevedza unonzi wadini wadeura wadeura unonzi wadeura mhepo yemupwere yakarwisa kuti zvaifanira kunge zvakaitika pamuviri wake rinova ndo ringadai riri bayo raidei richikutambudzai kuri zvino kunzwa zvandorevedza rinofanira kunge riri bayo raidei rakutambudzai kuri zvino ko iyo nhai machinda ini ndiri pano ini ndikupotera pahomwe ine vazukuru vapenyu vanochikaira vanondiziva mhuri yangu ini inondiziva kuti ndiripo munoziva kuti bvembo iri rinoyera kuti iwe usina dzimu uri fembe munozviziva daiwe muchinda hauzvizive kuti bvembo iri rinoyera mukanya bvembo iri kana usina dzimu iri mm. rinoyera kuti uri fembe tiri kupanzwa tateguru rinoyera bvembo iri machinda mm. kuti uri fembe usina dzimu mm. bvembo rinoyera asi ukaona iwe waakufemba bvembo wava nenhekwe mumusha nokuti vanopa nhekwe nevanopa bvembo nezvambwa idzinza hai kwandizvo here nhai machinda nekukaranga taura anopa nhekwe nebvembo sandidzinza here ini amu nhekwe muri wezvipfugamo hamuzive zvandiri kutaura pano ndoda kuti muzive yangu nhekwe iyi ndakapandirwa nembwere dzangu ndoda kurevedza kuti iwewe goma koma rako unoda zvandorevedza ndikuzvinzwa ndikuzvinzwa tateguru mukoma mukoma ari mutorongo wanzwa aiputa bute ndimi here makamupa nhekwe hamuna here kuita mubvunzo kuti nhekwe iyi yauya sei mumusha takangoti kufarira bute nhai machinda vakaputirwa nemhepo yepweri ane pamwe paanorevedza achirevedzera varamu vake kuti aiwa nhekwe iyi ndinoishandisa pakurapa airapa chii chaanorapa ndati vakaranga mhepo yemupwere yakakupfekai kuti munosangana negwara nenzira asi imi hamuna kuziva munoda zvandorevedza hamuna kudini hamuna kuziva ko pamakanga masvika mumusha mezibambo mababa mukuru kana varoora vasvika ka vakaonawoka paine hanzuka dzinowacho sandizvo sandizvo here namukaranga sandizvo here maida kutaridzwa gwara kuti muzive asi chandoda kukurevedzerai pano gomakoma rako iwe rine mhaka harina chakaitika apa charisingazive nhau yakauya pakuzoda kupanda kuti ko musoro waindepi ndopakauya mhaka yekuti vaviri ava vatange kuda kusanzwanana munonzwa machinda zvandorevedza kana ndichipanda pano ndichirevedza hapana kwaida kuti gomakoma rako iwe riende kunopanda mapadza ekupuwa nekuda kwekuti raendesa musoro asi kuti hwaitova urombwa hwaraifanira kuromba iro kuti ramangwana rozonouya richiti rine dzimu mumusha unoda zvandorevedza nekutsipika mapindu kuti pfuma idini ivepo unoda zvandorevedza muchinda waiva urombwa muchinda akachikaira kuenda kumazambuko haye chikaira kuenda kumazambuko kwakuchinonzaiwa iwe kana uchida urombwa. hwekuti uve nemapadza panda mbwere yeropa rako iwe. Kana tagadzira mbwere iyoyo tichada musoro. Kana tagadzira mbwere iyoyo, mbwere iyoyo ndo yauchange uchishanda nayo iwe uchishandisa pakupanda kwako mapadza. Monzo andorevedza, ndine urombo kupanda nhaurwa iyi, ndine urombo machinda kupanda nhaurwa iyi. Tiri kunzwa tateguru. Kana ndakaitarisa nhaurwa iyi machinda, Tateguru. Haisi nhaurwa yedu isu vepasi chigare kuti tingaigachire, nekuti kuparara kwembwere nekudeuka kweropa ndokwatisingadi. Munzwa zvandorevedza? Muchinda ndokuchitaura zano rake nemuchinda ruyu kuti iwewe muchinda chipanda mupwere uyu aparare. Uyu muchinda uyu kureva mumwe chete waanayo mutirongo, waanaye iyeye muturongo wacho iyeye. Ini kana ndichipanda pano ndichirevedza, kunyarara kunokunda kufa vabereki. Kunyarara kunokunda kudini? Kunokunda kufa. Kunyarara kunokunda kufa vabereki. Vataudzana nhaurwa iyi ndokuchiwirirana kuti iwewe ndiwe uchaparadza mupwere, ina handisi kubvumidzwa kuti ndibate mhepo yemupwere. Yaona kuti zvaakuitika paizvi sandizvo. Munzwa zvandorevedza? Zvandiri kukurevedzerai pano ndo zvandiri kuona inini, ndo zvakaitika. Kana paine ane zvaakaonawo nezvaanoziva, dare mukomberanwa machikaira kwamachikaira kuti musvike pano, sandini wekutanga, sandizvo here muchinda? Sandini wekudini? Wekutanga. Machinda aya akadzimaidzwa nemhepo yemufi, akadzimaidzwa nemhepo yechi yemufi, nekutiwo pachavo pavaiita izvi vaida kutsvaga zvivindi nekuda kwemakorwa. Mhepo yemufi ndobva yadzimaidza pavakatora mutezo wakazoringwa nevapwere, kumagerengero. Wakaringwa nevapwere panhumba, wauya nembwa imomo. Muchinda uyu ndo maakadzimaidzwa, ndokubva arongedza musoro imomo. Munzwa zvandorevedza machinda pano? Paakatora chamakaona ichi, hunda iyi, iyi hunda iyi, paakatora iye, nekuti ndo yavakanga vachiti haina mhaka, saka vakapfumbwa kwakuchitora musoro kwakuchirongedza imomo, kwete munhumba. Mamune imwe pati yenyama iri kutaurwa natate. Machinda nemi vakaranga muchinda, Atsekuru. ndiri kurevedza kuti vanhu vachechuke vakaona chimutumbira ichi chemupwere chichitaridza kuti chauya nembwa mumusha kubva musango. Munoda zvandorevedza? Ava machinda aya, uyu nyakuparadza uyu, muchinda uyu waanaye mupwere waanaye waakatuma basa iri, pakutora izvi achirongedza, achitora izvi achirongedza, ndo paakapanda musoro wemupwere kwakurongedza mune chavaifanira kurasa ichi. Pandorevedza pano, kunyarara kunokunda kufa. Ndiri kuzvirevedza pano kuti muzvizive zviro izvozvo, kuti mugare kumatumba kwenyu makatarisa pasi nevhu. Zvandiri kurevedza pano, kunyarara kunokunda kufa vabereki. Machinda aya varasa ichi chavarasa, vatakura zvavatakura izvi. Vanosvika uko kwakunochechuka kuti chechu. Chatiri kuda chaicho panapa hapa hapana. Hapana. Unowa musoro ndo wakanga uchidiwa. Hapana, varasa uko. Panouya imbwa dzinotora paanonodzoka muchinda nokuti machinda vakadzoka vachidzokera musoro vakadzoka vachidzoka vakupanana mhaka ivo pachavo iwe wazviita sei iwe uchiziva kuti ndandiri kuda zvipi izvi Munhu andorevedza pano. Takateerera tateguru. Ipapo pakaenda zvandorevedza pano izvozvo. Kunyanga angavani, kunyanga angavani, kunyanga angavani. Kana asina kurevedza zvandorevedza pano, aine paari paari kuona pane zviro izvi ngaainde. Anopangidza nekunditondedza mbwere dzese kuti idzi. Pakaita hondo, machinda aya paakadzoka akanowana musango muine hondo yembwa. Tarasika hondo ndocheyatateguru. Hondo yembwa. Imbwa dzairwa. Oh, imbwa dzairwa. Nemupere. Mpere wanzwa kuti paita nyama pakaita hondo yembwa nemupere. Mupere ndo wakapanda musoro wemupere. Au dai uyu muchinda akawana musoro uyu kutaura kuno maide muri pakaipa, uyezve havaizombobatwa nevemutemo, vakatopfumbwa nemhepo yemupwere. Zvandiri kupanda pano, zvandiri kurevedza hazvinazvo mhaka, nekuti hapana chazvichataura. Ndiri kuzvirevedzera izvi kuti imi kunyarara kunokunda kufa vabereki. Yakadeuka yakadini? Yakadeuka. Chatinoda kutarisa pano nechandinoramba ndechekuti mashamba aya ngavagare dare rechikuru nemi, varegedze kutarisa mazwi anotaurwa nevapwere vanenge vapara mhaka. Munoda zvandorevedza? Ngozi yemupwere mudokwani uyu haina zera. Ndoda kuzvirevedza muripo. Haina zera, haisarurei. Unoda zvandorevedza? Kutaura kuno aide asina kuenda muturongo. Ndapotsa pekutsipika, muchandiregerera tateguru. Pamanditaura shoko rekutsipika apa, ndidzokororewo ipapo. Akaenda pavakaparadzira mupwere mushure mekunge vashayiwa chidhumbu chine musoro. Munoda zvandorevedza? Kwakurevedzana vari vega kuti kwaipa. Pavanodzokera kunumba ndo pavanoti ko zvino tichadii neizvi zvisina maturo? Chekuita nezvisina maturo panga pasisi pasisina. Ndo marasiro avakazoita zvipi izvi. Munoda zvandorevedza? Asi mhepo yemupwere yakarwa kuti musoro usaende mumaoko evakaipa. Dai wakaenda mumaoko evakaipa, nhaurwa yaida isina kubuda. Munoda zvandorevedza? Nhaurwa iyi yaida isina kudini? Isina kubuda. Nokuti kana matarisa vaiva nevimbo yekuziva zvinhu zvavo, saka makaona vakanga vasingapaparike, vaiita sekunge pasina zviri kudini zviri kuitika, asi vasiri kuziva kuti mhepo yemupwere yavapfumba. Munoda zvandorevedza? Saka makaona paakarevedzwa uyu nevemutemo kuti ko iwe ndiani ane chisimikidzo ichi, akabva angorevedza, akabva angorevedza. Mhepo yemupwere ndiyo yakanga yakamubereka. Saka uyu nyakurongedza zviro izvi woti zvino ini pano ndochiita sei, nekuti mukweguru uyu haana kuwana chaanga achidini achida. Saka asina kuwana chaanga achida kuti nhaurwa iyi naiye wemutakura asasare, zvese zvaperera maoko ani ake, nekuti ndiye honzeri yakonzera dare iri, nekuti vanga vakumukirana vari vangani? Vari vaviri. Kumukirana hakuna kutanga nekuti vaenda maoko emabhurakwacha, kwakatanga Pakapfumbwa uyu vakanorasa zvese kudai ndokubva vaifuratira vachiti aiwa zviro zvedu tinazvo pano pakunosvika pakuda kunoringa kuti vachitanga kuita zvavakanga vachida kwakuwana apa hapana zvandiri kurevedza pano izvozvo mm. ndodare rangu ini randiri kuona mm. ane rake raachapanda panhaurwa iyi ngaasadzise hakuna mini mini ringaitike kana ringataurwa munoda zvandorevedza kuti nhasi uno zvino uno mm. mune pamuchasvika moti aiwa musoro wemupwerende uyu izvozvo chisiyanai nazvo gamuchirai izvozvo asi mosiya dare kuvakweguru vari pasi kunyarara kunokunda kufa vabereki variko vana kadziture kadzitape vanoda kugara vachingomutsa mweya inenge yazorora mweya wemupwere machinda nazvino uno uri kudzivaira unoda kuzorodzwa asi kuzorodzwa ikoko kaunoda kakuziviswa kuti aiwa kuparara ikoko kwakaitika uko tizivisa gwara ndo mazwi epasi chigare iwayo hapana nhumba machinda ndoda kukurevedzai zvimwe zvakanga zvoitika zvese zvandiri kurivedza ruzha nezvakaitika dare rakabatwa machinda vapwere vechibhurakwacha vakaita nhaurwa iyi eh. Vapwere ivavo mm. vakanga vapfekwa zvakare nemhepo yemupwere nekuti vakanga vachioneswa kumwene wenhaurwa ndeuyu mm -hmm. nekuti uyu aiziva kuti uyu aita mupwere haasati ambosangana nenhaurwa idzi mm. pakurevedzwa kwamashoko ndichanomusiya ndamugezera mha mhaka mukunzwa zvandorevedza mm. ndichanosiya ndamugezera mhaka mupwere uyu zvino iye paanozorevedzanawo nedzimwe mbwerewo dzakewo mavanenge vari mm. ndokutorevedzawo kuti ndopabanorevedzana kuti uyu mm. goma koma revava goma koma revava iyeye musamuchenese panhaurwa iyi mutongi akatonga nhaurwa iyi mm. akatongwa akapfekwa hapana chimwe machinda eh. chiripo panhaurwa iyi mm. chingarevedza kuti vapwere ava havana mhaka mm. Mhaka vanayo dai mbwere dzeuyu mpwere wokuparadza mm. manzwa machinda eh. dzagara dare repasi nevakweguru kwete kutambira kune makagara here dare vakauya here kuzorevedza kuti mbwere yedu yakapara maka hondo pasi muri kunzwa machinda mm. hondo chini hondo pasi eh. chandoreva pano machinda ndechekuti mhepo yemupwere mutoko akaparara kana yagamuchirwa nepasi yatumwa nepasi haina tsitsi tiri kupanzwa vakateerera haina chii haina tsitsi mm. mhepo iyoyo ikapinda mumusha mevapwera mm. ichapararira musha we musha wese ichapararira musha wese uyu muchinda uyu dzinza rake ngarizive kuti musha mavo mune ropa ririmo zvandiri kupanda pano izvi haasi mabhodho nhau payakapandwa ichiitwa nevemabhurakwacha kusvika kumutemo hapana pakakanganisika nhaurwa Hapana pakakanganisika nhaurwa vapwere, hapana pakakanganisa nhaurwa vapwere. Vakaita basa iri vakagona, wavaona uvarevedze kuti kwanzi neni tateguru ngavapfuurire mberi, ngavarambe vakadaro nekuita mabasa kana pasvika pakadai. Vari kunzikwa tateguru, munoda zvandorevedza. Hapana imwe mhaka iripo ipapo. Imi vapwere, kunyange musoro ukauya pano muchaudii nhai muchinda revedzana neni uchaudii kana wauya pano hapachina chekuita chisiyanai nenhaurwa yevapwere vamwe vanongonyuka nepapo wosvika woti ndaoneswa kuti musoro uri papa musoro uri papa musoro uri papa kunyarara kunokunda kufa vabereki chinoziva ivhu kuti mwana wembeva ari kudini ari kurwara munoda zvandorevedza chinoziva ivhu musamhanyisai nemhepo maita zvakanaka mapotero okudare rangu rino ndichataurawo nevakweguru vari pasi inandiite bembera asi chandinorevedza ndechekuti mm. Ngozi yemupwere mudiki yakaipa kudarika ngozi dzeakwegura zvekuti vanori munorevedzana makagara mamunenge muri kutaiwa kana musoro ukange wabva waenda uko mutumbi wapo hapana ngozi inomuka sandizvo chinofa kufa rufu nekuzorora inyama Muda ndikurevedza mukanya. Mweya hauzorore. Mweya haufe. Jinda chinda rakatanga rapinga mudzimu mumusha. Rakapinga mudzimu mumusha. Kuti iro kana ronouya rinoita sekuti ndorava nedzimu mumusha. Asi hwava huroyi hwekuromba. Munoda zvandorevedza pano? Mm. Ini ndo dari rangu randiri kupanda pano. Mm. Ndo dari rangu randiri kupanda. Mm. Nokuti vanorevedzana vapere kuti kwaipa kunze. Mm. Zvakwaipa kunze todini? Ndo panosvika muchinda ari kuti paida kana tabakisa mwenje moto ndikapisa sango zvikara zvichatiza zvino zvikara zvesango zvakataura kuti hakuna izvozvo uroyi vaidei vakadyiwa nezvikara asi vakatiza undandi kurevedza pano akatiza vadzokera kurati vanoparapara vakanosangana neruzha nehondo yembwa nezvikara zvesango pakuzobakidza mwenje ipapo zvikara zvinotiza kosara maibwa mhepo yemupwere yoti aiwa handiparari maparariro aya ndokuzoona kwamakaita nekuoneswa kwamakaitwa chamakaona ichi zvino nhaurwa yangu vapwere ndeyekuti ini pachangu handirove bembera handirove bembera asi imi mwoyo yenyu iri kukuudzai kuti dai mhepo yakaenda yadzoka yatipangidza gwara mondo zvandorevedza mhepo yakarwa kare nekuti mhepo yakatobata vakabatwa mhepo yakarwa kare mondo zvandorevedza mhepo yakarwa kare pane ava ava vari mutorongo hapana akachena panhaurwa iyi hapana akapomerwa muda zvandorevedza hapana akadini akapomerwa hapana akapomerwa hapana akapomerwa nhaurwa iyoyo zvairi ndo zvairi vakaita nhaurwa iyi vemutemo mabhurakwacha nevatongi vakafambisa nhaurwa zvai zvairi hapana akapomerwa asi nhau yamunofanira kungwarira ngwarirai kumhanyisana nemhepo kunyarara kunokunda kudini kufa kana tichitaura nevakweguru vedu vari pasi tinotaura nevakweguru vedu vari pasi tichikumbirira tichitaura nekuchema nekukumbirira zvatinoda munoda zvatinorevedza pasi apa panonzwa kumusoro kumapfuura mhepo kudenga kunonzwa chakaipa kunzwa miti neberere asi pasi panonzwa kudenga kuna musika vanhu kunodini kunonzwa musarwisana navanhu musataudzana navanhu maitawo zvakanaka mapotero kwandiri hazvina mhaka vanangu kuti nhaurwa yava nemwakawo yakakura asiwo patatandarawo pano tichipananawo mazano mabatawo zviiri kana zvingani zvitatu ndichataurawo nevhu ndichataurawo nevhu ndichataurawo nevhu asi mweya wemupwere wakarwa kubva pakutanga wakashaya pakuti makanga muri pakuchema nekushaya zvino anochema haringwe chiso iwe kukubvunza ipapa muchinda kuti chiitiko chaitika ichi wakambotaura here nevekwako uchivasuma kuti vakweguru vangu hondo yandiwira musha hmm, makapanda rezvipfugamo ah, eh, kana mhepo yakadai yaitika mumusha dzoserai mbwere dzenyu nemusha kuvaridzi vemisha inova ndo midzimu dai wakataurira hauna kakupa gwara dai wakataurira dai wakataurira chinodiwa apa muchinda haisi nhau yekuti ndingakupe gona ndingakupei gona pano kuti endai negona iri munoreverera gona riparadza haisi nhau iyoyo nhau iyi haitwe izvozvo iwewe iwewe mupwere akabarwa mumusha Haarari anoita ruzha achivhunduka madzitateguru ake. Paunonzwa kuti mupwere ari kuita ruzha, ukaenda kuhuva ukanosuma tateguru wangu ngana ngana nemachembere, musha wakura ka maita muchinda kana mukaranga mumusha munganzwe ruzha, mupwere atonyarara. Unoda zvandorevedza nemuromo hapana gona nemuromo hauna kuzviita kana mupwere aparara unomudzosera nekwaakabva nako ndimi makambondipa mbwere iyi ndikagachira kana murimiwo zvakare maona yakakodzera kuti muibvutewo zvakare aiwa kupa kwenyu dare renyu namusika vanhu asi kana ari mupenyu anochikaira zvakuda imi vakuru munoona zvatisingadini zvatisingaoni shoko iroro shoko iroro shoko iroro shoko iroro chinodiwa chete kupuwa gwara pawasvika pamuchinda ita izvi pawasvika muchinda paita izvi kurevedza kuno kwandinoita mhondoro nemasvikiro emudunhu rakapararira mupwere vari kuchema vari mumauzho vari kuchema vari mumauzhe vari kuchema vari mumauzhe masadunhu vaifanira kudzokera kumadendemaro nemi kunosvika nekuna changamire chii chaitika mumatunhu chii chaitika musha musha waita ropa ibandu pandu ripi sandizvo here ndozvamakaita here nhai machinda nhai muchinda randiri kupanda pano ndiri kupodzanisa Aiwa muri kutodzidzisa kwete isu chete tiri pano padare nemhuri yeZimbabwe iri kuziva kuti kana zvakadai zvinge zvaitika mumusha menyu ndo nhoroondo yechivanhu inofanira kuteedzerwa. Mumusha maita ruzha machemahanga maita ropa kudeuka kweropa nekuda kwemharapatsetsetse nekuda kweuroyi neurombwa. Changamire anouya Madeura ropa eh ripai kuchenura matunhu munoda zvandorevedza zvino danho iroro mhondoro dzematunhu iwayo kunyange dzisiri mumazumba dziri kunze kwemazumba dziri kutaura shoko ripi iroro dziri kutaura shoko iroro saka hapana imwe nzira yaikwanisa kusimudza mhepo yemupwere kuipa simba nokuti mhepo yakatorwa kare nokuti vana mupara mhaka ava varipo vari mumaoko emutemo unoda zvandorevedza varipo maoko echi emutemo Zviro zviri pachena zvisina mhaka hapana akambunyikidzwa. Ndinoramba kuti pane mubhurakwachi akambunyikidza munhu. Vakaita nhaurwa iyi vakaiziva nokuti vakapfekwa vakuoneswa kuti mharapatsetsetse ndeiyi, mharapatsetsetse zvairi iyi, mazwi aripi ari apo vanoudzwa pane mazwi voita izvozvo munhu orevedza uyu orevedza uyu orevedza uyu orevedza zviri kupi zviro zvacho umbowa huripo ndiani akatondedza mabhurakwacha makanga mine imwe mitezo yemupwere ndiani ainongedza mapurisa mukomana mudiki uyo saka saka akarotswa here akarotswa ane dzimu ripi rakanga rapotera paari kuti azive kuti zviro zviri muchimbuzi aiziva iye ari kuti ma, masanga hakuna muzivi wenzira yeparuware ndiye mufambi wayo kuita sanga rekuti unongoti pasera pane chakati chobva chawanika chiri manzwa machinda ndiwo matauriro ake manzwa machinda takateerera tateguru mutongi haangosviki okupa mhaka iwe kuti iwewe une mhaka enda muturongo anokubvunza nekuti iye anenge achida kunzwawo kubva kwauri nekuti zve zvichiitika kuzvitamba pwere kwenyu anenge asiko sandizvo here ko kwaakanga akuchika here achiti ndepapa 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 akanga apawana kupi iwo ari masanga moto akapisirei sango akapisa sango atori nemhaka yekupisa sango mupwere uyu moto zvandorevedza aipisirei sango Nepamusoro wakazowanika sekuru mungatibatsirewo here kuti musoro wakazowanika wakabvepi? Machinda. Handingapandi nekurevedza nekuti makafamba pakawanda mukaita zvakawanda. Munoda ndorevedza? Makafamba pakawanda mukaita zvakadini? Zvakawanda. Handipande dare remumwe. Mumwe anoita mini mini rake, umwe anoti ndobvisa zvikwambo. Ini ndinoti aiwa huya pano ndikupe mutombo unodzinga zvikwambo nekukurapa. Unoda zvandorevedza? Hapana asingade kukura. Musoro pawakauya iwoyo wakava ropa renyu here? Wakava ropa renyu here? Mazinzwa ka? Eh. Inhau yekuti hamuna kupuwa gwara. Wanzwa muchinda? Ndakateerera tateguru. Eh, hausi weropa rani? Ravo. Eh. Saka hamusi kuona here kuti panenge paakutsvakwawo makundano machinda? Dai dare iri pazvakaitika ndakanga ndiri mubvungautsi ndabvuma kuti ndaakuchikaidza rezvivhitivhiti kutaura kuno kwandiri kuita kunyarara kunokunda kufa vabereki kunyarara kunokunda rufu munoda zvandorevedza asi nhau yangu handiende kure nekuti dare renyu rinondirwadza zvakapfurikidza nekuti igunakuna rekuti mupwere anochekwa mitezo yake kuita kunge bere ruvanze rezvirango machinda makazviona kupi izvozvo ndezvipi izvozvo Cheka munhu kuita ngembudzi yezvirango. Wotora ichi woisa wotora ichi woisa wotora ichi woisa wotora ichi woisa. Harisi dare rakanaka iroro. Asi zvamaita maita zvakanaka vanangu. Ndichataura nevari pasi. Ndichataura nevari pasi ndichivapa nhaurwa yenyu yamachikaira nayo kwandiri. Ndichataurawo nevari pasi masvikiro nemhondoro ndichataurawo nevari pasi ndichataura nevari pasi vedzimbabwe kuti iguna kuna ripi rinoitika mudzimbabwe chandokuudzai garai makadekara musamhanyisane nemhepo musamhanyisane nei nemhepo ivai nevimbo nezvakaitwa nemutongi pamuri ipapa mukanya pamuri ipapa imi vapenyu eh. ivai nevimbo yezvakaitwa nei nemutongi nemutongi izvi zvedu isu zvemhepo zvekutaura nemhepo mm. ndezvedu isu vemhepo mm. chiringa nzeve ndechako mukanya ah, kutanga zvinhu zviro zvako ndiregererei tateguru mamuza ndiregererei tateguru ndozviziva kuti hazvibvumirwe hamuna kudzosera shoko Kune akakupai mkwere mudzimu munoiudza yenyu munoiudzawo makaudzana vapenyu mukatadza kuudza vemhepo vanoona kupfuura imi zvino ko zvino meke muchingoti mukadai worowa nehana kuti mupwere uya paida musoro wakatorwa wakanoshandiswa chava chikwambo chakuuya musha iye wacho akaita izvozvo akatoshaiswa mukana nemhepo yekuti agadzire mitombo yake Maide matsvukira kuri zvino mwaka yamuinayo iyi maide matsvukira achiuya mupwere yeye achiparadza achitora umwe umwe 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 asi zvakarambwa izvozvo mhepo yemupwere yakarwa ikatungamirira zvese zvakaitika asi imi hamuna kudzosera shoko kuva kwaguru kuvazivisa kuti aiwa panapa taparadzika pano taparadzika tashaya zano kuti chii chaitika mumusha mudhara ndorevedza hazvina mhaka ndikarambi ndichirevedza nhaurwa yenyu machinda nemukaranga ari kuona madzisahwira ariko vamwe variko ari kuona nhumba ine musoro ngauye ari kuona pane n'anga kana muroyi kana svikiro kana angave chipfugamo pane musoro ngauye unoda zvandorevedza ngaadini ngauye dai muchindari uyu akanga atora zviro izvi vakapa vamwe nekuti mikana yekuti eh, gomakoma rako iwe ripe nekuenda kwaraida kuzoenda nezviro izvi zvaiva nemukana wekuti aitoendawo neuyu mupwere uyu zvaitova nemukana wekuti vaichikaira ve vese mm. Saka hapana kwaaizoenda achisiya uyu. Saka pakushaika kwakaitika izvi zviro izvi zvakabva zvauraya rwendo, zvakabva zvauraya rwendo, ndobva varamba vakabatwa. Dai vakazongonotaurawo nemuhacha kana kutaurawo nevari pasi kana kuenda kuhuva otaura. Ingada zvipfugamo chairo machinda amwe akachikaira pakaguniwa. Unonora anorevedza kuti midzimu yangu namusiki. Shoko iroro rinodaro. Zvino aiwa hazvina mhaka vanangu. Pasi panonzwa. Denga rinodini? Rinonzwa. Musacheme zvenyu asi ndiri kurevedza machinda kuti mbwere hama dzemupwere akapara mhaka uyu aya mashamba aya ngaauye kumakuri vataure nekuti nhaurwa iyi inhaurwa iri mumusha mumusha mavo mune ropa monda zvandorevedza vanganyarara zvavo vakati aiwa azvita ndiye ari koko azvita ndiye ari koko asi kamhepo iyi ka inoda kuzorodzwa iyi mhepo ikazopinda mumusha ikazopinda zvayo mumusha yatenderwa nevari pasi kuti vaitendera hatizozivi zvinoitika izvo ndezvevari pasi sandi zvangu ini monda zvandorevedza ndezvevakweguru izvozvo sandi zvangu ini ndo makuna kuna mamwe anotadzisa donhodzo kurova mapindu enyu monda zvandorevedza ndo mazwi angu hapana nhekwe iyi inotorwa nemunhu nhekwe iyi ogara nayo panhumba isingazikanwi nedzinza hapana monda zvandorevedza hapana nhekwe iyi inogarwa nayo hapana mudonzvo uyu unogarwa nawo hapana jira iri rinogarwa naro kana risina kupandwa nevedzinza mushure mekunge mhepo yadzandura kuti ndiani monda zandoreva ndo nhaurwa yenyu handina chimwe ini kuuya kwamaita mudare rangu ndichachikairawo nemi pandichakwanisawo kusuma nepandichakwanisawo kutaurawo ndichikupaiwo gwara asi handina gona kana dumwa randokubatisai pandichashandawo nevari pasi shoko richataurwa kubva pamiromo yani yenyu nekukumbira ndo mashandiro angu kana mauya muchiti pane anoda gona haiwa gona handipe makona iwayo handipe handina makona iwayo anondechenuro wanzwa mukanya ndikupanzwa tateguru eh, kana une pamwe paunoda kurevedza revedza regai timbopa nguva kuvazukuru venyu ivava eh, sekuru vari kuti kana pane zvimwewo zvamungada kuvhunza inguva yenyu makasununguka kuvhunza regerai kutya sekuru kuti akatanga avhiringidza mudzimu wemumusha saka zvingazoda kuitwa sei kubva pari zvino kuti mudzimu wemusha ugadzirike zvidzokere pazvanga zviri chaizvo ndo dare rekutaura nevari pasi reseri vanzwa muchinda eh, usavarairwe kuti zvitapa mazwi izvi izvi zvitapa mazwi izvi zvitapa mazwi ndangorevedza dare iri nekuda kwamukanya nekuti ndiye wamaita uwi wamaita ruzha akusvitsai pano dai manga mauya mega ndisina kumbomudaidza mukanya ndaingoita mishando yangu nemi tonyarara totarisa kunyarara kunokunda kudini kufa vabereki kunyarara kunokunda kufa akatsipika mudzimu kuti azokwanisa kuda kuti aite izvi asi haana kuziva kuti mhepo yemwana mudiki haitsipikike nekuti haana chaanenge apara haana chaanenge atadza saka vakapfumbwa vega nemhepo wavakaparira mhaka ndiye akavapfumba kusvika vaenda kwavakaenda hapana chimwe ipapo chakaitika hapana ruvengo munhu zvandorevedza hapana ruvengo ipapo hapana zvakare ruvengo rwemabhurakwasha kana rwemutongi akaita ruvengo pane zvakaitika hapana ipapo ndiri kurevedza ndiri pano mumachinda kana paine anorevedza kuti ane ruvengo rwaakaona rwakaitika aiwa dare mukomberano Ivo vari kutoganza ka vari mutirongo imomo tateguru ndakubatai muromo kuti fambai kunze ikoko muchaziva akabata mwana uye ane musoro wemwana. Nhai muchinda tateguru, kana munhu akaziva kuti inini ndava kwanyakururwa kuno kwandiri, isu tinorevedza panapa kuti hatidi ropa Mondo zvandorevedza mhondoro dzematunhu hadzide chi ropa kana nyika haide chi haide ropa mondo zvandorevedza saka hapana paimbopa pakaita mukana nenguva wekuti ropa ritendedzwe kudeurwa munyika zvamunoona zvakarevedzwa nemuchindara nemudonzvo wedzimbahwe muera shumba haana kurevedza kuti mhaka dzinopera sandizvo monoda zvandorevedza sandi sandizvo kutaura kwemunhu ari panguva yake yaanoda iye. Ndomusaka ndarevedza muchinda kuti musamhanyisane nemhepo, musamhanyisane nei nemhepo, zvisiyirei kune vari pasi namusika vanhu. Ndo matare iwayo. Kana muchiita matare enyu ekutsvaga nhaurwa idzi, itai makanyarara. Kunyarara kunokunda rufu, kunyarara kunokunda kudini? Kufa. Asi chandotsidza pano ndechekuti pane zvakaitwa zvese nezvakaitwa zvese nevakaita nhaurwa iyi, hapana pakakanganisika. Kubva kune vemutemo mabhurakwacha kusvika kumutongi, hapana pakadini pakakanganisika. Hapana pakakanganisika. Tiri kupanzwa tateguru. Mune zvimwe zvekuchema kuti pane vamwe vakazoshayirwa umbowo, asi maonero edu chaizvo vanga varimo muchi munyaya yacho. Muchinda, hatiende kunotsvaka. Ukasvika padanga pako iwe, wanzwa muchinda, ndoda kukupa shoko rine udzamu, rine uchenjeri. Unza zvandorevedza, iwe pachako ukawana padanga pako padyiwa mbudzi 10, wobata mapere 2 kana biri, haungaende kunopanda mapere ari kusango. Unonzwa zvandorevedza? Iroro ravabata riripo iroro ndiroro. Aya ari kusango aya, kana akaitawo izvozvo, tichamaona pakuti kana taakuenda musango kuda kunovhima bere kana shumba, kunyange nzou chaiyo yakauraya, inooneka kuti iyi yakadini? Yakauraya. Saka izvozvo hazvisi zvako. Pasi panonzwa, musika vanhu anonzwa, denga rinodini? Rinonzwa. Asi kunyarara kunokunda kufa, vabereki. Kunyarara kunokunda kudini? Ndakupa mashoko echenjedzo. Mando andarevedza, handina chimwe chandichataura kana chandichada. Nhaurwa yenyu haindinakidze nekuti ini pachangu ndinenge ndichiona ropa. Chakatadzirwa inyika, hamusirimi. Monza zvandorevedza, revedza muchinda kana uine chimwe. Regai ndisiye kuna mukoma. Aiwa, tinotenda nezvatiri kunzwa natateguru kuti kunyarara, kufunga kunyarara ndo danho ratatangotora kuti isi hatina zvatinokwanisa kuti tiite se tiite, hatina chatoda kuripwa, hapana chatinokumbira kune munhu kana kukumbirwa ruregerero, asi iye mufu achaita ne zvinhu zvake nenguva yake. Takanyarara tiripo. Mhepo haife zvekuparara, chinoparara inyama. Unoda zvandorevedza? Saka muchiona imimi ngozi dzakaparwa nemadzisekuru enyu, unoiripa iwe nhasi uno. Unoidini? Unoiripa. Nemhaka yei? Mhepo haifirire. Zvino apa ndati mupwere uyu akatorwa ega, musina kumurevedzai, musina kumusuma, akatorwa ega nekuti akapfumba vanhu. Imi vakaranga mukanzi uyai muone kwandakanga ndiri nekwandakapararira, mukasvitswa munhumba. Moda zvandorevedza? Varunzikwa tateguru. Imhepo iyo yaitoda kuti muone zvamaifanira kunge muchidini zvenyu, muchiona. Zvino hazvichina hazvo mhaka izvozvo nekuti yadeuka. Yadini? Yadeuka. Kunyarara kunokunda kufa. Kutaurisa nekurova bembera hazviri kugona chinhu. Moda zvandorevedza? Nyuchi dzinoruma zvakapfurikidza idzodzo dzine uchi, dzisingarume hadzina chi hadzina uchi. Asi ukasvika panyuchi ine uchi, haina ruzha kana iri mukoko, woziva kuti ine chi ine uchi. Munoda zvandorevedza? Ndo manzwi nematare. Ini ndapanda rangu, muchachikaira zvenyu, asi kunyarara kunokunda kudini? Kufa. Pasi vanoziva, musika vanhu anodini? Anoziva. Asi waona iwe pawakakanganisa wega, mapaona pamakakanganisa machinda, mapaona mega pamakakanganisira, pakafira tsoro yavo, payakafira pekutanga, mashayiwa mwana pamusha. Munozivisawo kavakweguru ipapo pega ndopenyu pamakakanganisawo zvavo. Asi mbwere yakanga yarwa kare, nazvino mbwere yakarwa kare nekuti hapana akatiza. Zvevanoganzani vanotaura zvavanotaura. Kunyarara kunokunda kudini? Kufa. Sekuru, ndinoda kubvunza pamwe pamunonyatsotipatsanurira pamati mukaranga akazotiza nzara, zvakanga ii mhepo yanga yatumirwa. Tinoda kunyatsonzwisisa ipapo. Muchinda, Nhaurwa payakaitika iyi hapana here vakaranga venyimi vakaenda kumusha kuguma kumba kuguma koma ravo? Varipo, varipo. Alright, alright. Ah, ndapanzwisisa. Hapana here? Ah, ndapanzwisisa. Nhai mukaranga, revedza. Tateguru vakubvunza kuti pakaitika chiitiko ichi hapana vakadzi here vakaenda kumba kwabamukuru ava? Variko vanhu vakaenda. Ndokwaiva kutungamirirwa nemhepo ikoko yemupwere kuti musadzivaire kwese uko. Pano ndopane nhaurwa dziri dziripo. Kuvhunduka chati kwatara hunge unei une katurike. Jinda raizuruka ranga risina kugadzikika. Nokuti pakauya vapwere ava pamusha ranga risina gadziro nefungidziro dzipi idzodzo. Saka raizuruka zuruka, raizuruka. Kuzuruka munokuziva kuzuruka. Ranga risina kugadzikika. Konotadza kugadzikika seiko kana mhuri dzauya pamusha? Ini pandakaita hurukuro nevakadzi vamuri kutaura veukama vanoti patakati tichitsvaira mumba macho vaingotitevera, handizvo here? Kuvhunduka chati kwata hunge une une katurike. Muna zvandorevedza. Chaiva chitariso chekuti mupwere azive kuti munganomarane marane nevatorwa asi honye iri pano mumusha muno ndomune munoda zvandorevedza. Pari kunzikwa. Ndokubva yapfumba uyu. Uyu paakangoziva achiziviswa nhaurwa iyi akabva angodedemura, akabva angodini, angodedemura, angodedemura, angodedemura kwakuti aiwa kunyange musoro wasaika pano nekuda kwezvaitika, asi aiwa ane musoro ndiwe nondiwandipa basa iri, nekuti uyu akanga akutoziva kuti uyu ndichamukunda pakurevedza, nekuti uyu akwegura, uyu mupwere. Asi mhepo yemupwere yakaramba ipapo. Chakupai gwara neimwe nguri. Zvitapa manzwi iyo machinda ndezvitapa manzwi ina handite bembera. Regai tizvidzime mupedzere dare revazukuru. Regai tizvidzime mupedzere dare revazukuru venyu ava.